Now guys, chimboyanzotaura tine nyaya yatisina kupedza last time, toda kuti tipedze futi nhasi. I believe kuti tinokwanisa kuti tikayanzotaurana tinogona kuipedza. Welcome back to this channel. If you have subscribed to this channel and watching our videos, I really want to appreciate you. I really want to give you thanks. And if this is your first time to be here, usakangana kuita subscribe pa channel and click the notifications bell icon so that you'll be notified every time we upload my videos. Right, so inyaya yangoma T-Gonz vakatora mapictures, vane mapictures akabuda. Ndazinge ndakutsvaga mapictures iwaya like all over, ndashaya ndanangona ari mascreenshots. Handiziti vakaposta papage ravo repafacebook iri kana kuti paaccount yavo yepafacebook, but I've been seeing mascreenshots avo vachitiwo vakaenda kunobatsira mhuri. Handitika vakaenda kunobatsira gogo, good, vakaenda nechikafu, vakaenda kunobatsira gogo, vakanovapa grocery. So izvozvo zvacho is not much of an issue, but nyaya yabva yaitika ndeyekuti mapictures iwaya ari kucirculate pasocial media, and vanhu vari kutaura kuti aiwa mudhara, munotora mapictures agogo sei? Kana umweni unopa gogo grocery, it is your responsibility, you had to do that. Saka dei munhu wese aifamba achiti akaenda nopa gogo wake kana mai vake achitora mapictures obva ati ndaenda nopa mai vangu, ndaenda nopa gogo, because vari kuvanhu vekuti iona mama vavo kana vasivo vakarerwa nagogo. Handiti gogo ndo vakatora nzvimbo yaamai. So vanhu ivavo vanenge vachitofanira kunge kutoti vanhu ivavo chete, but munhu wese basically anofanira kutoita nguva yekuti anoenda noona gogo ake achivapa magrosari. Saka vanhu vanga vachibvunza vachiti muri kumbopostireiko mapictures? Ndo pabva vatanga noizi yese. Vamwe vabva vatanga kukomplaina nenyaya yekuti magrosari racho riri kunzi grosari, hanzi grosari ranga rakanyanyisa kuita shoma. Of which ipapo I don't really know. I would like to ask you guys kuti kune rechinonzi icho this is too small kana this is too big, because nacho nangwana ngwasha zvanzi ndimaita nezvenyaya yenet worth yaT-Gonz, then you expect him kuti anga ine gonyeti regrocery. Why are you doing that? It's unfair. Of which wanga chikoti aiwa chakakosha ndechekuti he has the thought yekuti ndiri kuendesera gogo, asi kungoti paari kunzi azokanganisa. I'm talking about things that I saw in the comments. Vanhu vabva vazitaura kuti aiwa, but iyoyoka T-Gonz wazobhaisa pakuzofamba nemapictures uchitozoya uchitozoposta. Yes, kutora nemapictures nanagogo is not a problem, but pakuzoti unozotora mapictures iwayo wobva waya nawo pasocial media wotanga kutiudza kuti ndazoenda nawo pagogo grocery, of which pamapictures acho chinyanyanyanya ipapo pabuda mafuta ekubikisa nehupfu. Handiti ndozvanyanya kubuda, ende vanhu manje vanga vachitobva vatoti saka ndozvo zvavautara kuti vaenda kuvaendesera gogo izvi, like uritotaura kuti ndatiendesera gogo kuti vaendesera. Vamwe vachitadza hauchagona kutozobva ikoko utori negrosari iwewe, because usually nonga sekuzi vakamunoita ukaenda nonana moms kana nana gogas kashoma kutozobva ikoko usina chinhu. Vano to insista kuti aiwa muzukuru ufanira kutoenda udzokera uine kana kuri kumusha unotonzi totopa nzungu madora nebeans, unotopiwa zvese ivavo like madora nebeans. Right, so nyaya yanga yatanga unyanyonetsa manje. Hatitika nyaya yazonyatsotanga uya ndatozoshamisika kuti nyaya ichazopinda papi inyaya yamudiwa. Pava papinzwa mudiwa, pana vamwe vasvika vakabvunza kuti saka naiyoyo T-Gonz kuri here shuwa kuti iyo ndozvinhu zvaitukira mudiwa izvi, kutuka mudiwa kuti mudiwa ane dzungu chichichichi, but iwo chienda ne2 liters yemafuta ne10 kg yehupfu. Asi mudiwa anenge achitopa vanhu mazimari pasocial media vachiti ndahwinisa vanhu $500, ndazowinisa mari yakati, ndazodai. So I think yanga nyaya yekuti vanga vada kukombewa mudiwa naye T-Gonz panyaya dzemari, of which I think is also unfair. But my question now yandinayo yandotonzwawo tunoti chii ndeyekudai so nhai shamari iwewe, unoona sekuti T-Gonz, unoona sekuti not just T-Gonz, nyaya dzekupa idzi chii chinofanira kunge chichiita? I asked that question kumashure and I'm gonna ask it again, kuti kana ndaenda unopa ndinofanira kutora mapicture here? Handitika alright, izvozvo ndo zviri kunzi hazvifanira kuitwa, because ndo zvaitwa naT-Gonz. But ndikasatora mapicture ndikatonyarara, panotanga kuita noizi futika kunzi maartist, because nyaya yakatombonetsa zvichinzi mamwe maartist haasi kubatsira vanhu, mamwe maartist akangonyarara. Apa tiri kuona vamwe vanhu vakaita sana Killer T, vanana mudiwa vari kubatsira vanhu. Vamwe vakatomboda kutanga kutoiendesa kuna vanhu vakaita sana Wingy D chaivo. Wingy D akatombotanga, pana vanhu vakada kutanga kutaura kuti Wingy D hatisi kuonawo zvaari kuita achibatsira vamwe and all that stuff. So mubvunzo wangu uchiti kana paine zvaunenge uchiita iwewe kana uchibatsira vanhu, kana uchitengera vanhu mabhasikoro, uchitengera vanhu means
nemafriziti nechizva unenge uchivatengera, unofanira kunyasita sei chaizvo zvikaona nemari. Unofanira kuti bhozi chikuita ndezvekuti ukatora mapictures ukatanga kuudza vanhu ndabatsira nhengi nanhengi, unotuka uchinzi utiudzirei chapa ruboshwe, chapiwa neruboshwe kana kuti ruboshwe chinhu chavapa hachifanira kuzozikana neruoko rwekurudyi, harifanira kuziziva. Handizvotaura hazi havafanira kuziziva, zvofanira secret. But manje iwe ukazoita secret yacho yekuti ruoko rwekuboshwe kana kuti ruoko rwekuchichi harina kuziva, ruoko rwotanga kukomplena kuti uru harusi kupa sei, kana kuti uru rwotanga kukomplena kuti uru harusi kupa sei. Saka mubvunzo wangu uchiti saka zvinoitwa sei kune vanhu vanenge vaine mari kana kuti vanoda kubatsira. Ukabatsira unotuka uchinzi ukabatsira ukatora mapictures unotuka uchinzi uri kutorere mapictures. Ukabatsira ukasatora mapictures unotanga kunzi haabatsire vanhu. Saka ini ndochiti oita sei considering people like anana T-Gonzi zvakaita zvakanyanyoshata here zvekuti akabva atora mapictures akabva akanda pasocial media. Ini nangu it's not much of an issue zvayo kuti ranga rakawanda sei uri ranga rakaita sei. I don't think kuti there's anyone anonzi unofanira kuendesa grocery rinenge rine 10 kg kutangire kuroora raya rinota kunyorerwa list. Kana riri rekunda unopa nemwoyo wako, it's what you can afford, what you can give. Hasirizvo here. Kana zvisizvo ndiudzeiwo please, mundibatsirewo. Kana zvichinzi ndoda nopa mai vangu kana kuti gogo vangu kana kuti kuEvha ndoda kupa, zvine here limit yekunzi shamwari kana wada enda unopa gogo kana wada unopa mama unovapa nemari yakawanda so kana unofanira kuvapa zvakawanda so. Bhozi ipapa ndo pane nyaya wanga wangashatanzi chakakosha chakanyanyisa kukosha is the thought. Ndo chakakosha not zvimwe zvese izvi. So I would like to hear what you guys think, and I will see you in the next video.